Papa Isabel nasi muchirongwa Bozhongora segment makabateko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndinadzo ndakapakata ndakabata dzandinadzo muri yeZimbabwe. Kusanganisira nyaya inorwadza muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yaitika mukati menzvimbo inonzi Triloni. Kana tiro nyaya kuTriloni ndiri kutaura nyaya yekuTrilioni kunonzi kuBerry kwa sabhuku Tapinda. Okay. Tafinda. Nyaya iyi muri yeZimbabwe inorwadza inosuwisa. Kune mwana ane makore 10 years ari grade 4 ari kuenda kuchikoro. Baba namai vake vanogara mukati meguta reHarare. Iye anogara kumba kwa sekuru namai sekuru nambuya vanove vabereki vaamai vake. Mwana uyu azvisungirira nhasi muberere memba. Zvakawanda muchanzwa ndiri mukati mekuti chii chaitika nemhaka yei sei zvasoitika. Mati mwana uyu akura sei? 10 years grade 4 ari mukomana. Ai, zvakaoma. Sudzurai chasabhuku wechidzimai katobva tapinda nababa kwaramba muchitoro. Rega ndikopinda mukoma KB chichazopinda pokupesa chiko chakateverana mukoma KB. Muri yeZimbabwe ndapindira kunonziko kuTrilioni. Okay. kuTrilioni nhasi mangwanani ano kune chiitiko chaitika muri yeZimbabwe chokuti kune mwana ane makore 10 dzokuberekwa. Baba namai vake vanorarama vari mukati meguta reHarare. Vana vaviri uyu ane 10 years wapita nezvake ane mumwe wake. Baba naamai vakawira nekuti vana ava vachaenda kunodzidza kumusha kuTrilioni vachigara kumusha kwanatezvara kwanove pamusha paamai vevana ava. Okay. Kureva kuti vana vari kuchikoro kumba kwa sekuru nambuya amai baba. Okay. Vaenda ikoko nezuro mwana uyu ane 10 years ari mukomana haana kuenda kuchikoro. Akarova. Zvese zvinotaka kuti mwana aende kuchikoro zvanga zviripo. Right. Nhasi mangwanani kuseni vachibvaona kuti kamukiro aka nemaitiro acho haasi kuda zvakare kuenda kupi? Kuchikoro. Zvikanzi nambuya ngatigezei aende kuchikoro. Ndobva abuda panze ndobva aenda muberere memba. Anditi aenda muberere memba munhungo dzedze dzinenge dzakarembera dziyani. Yes. Ndobva atora bhaketi vamuona nebhaketi vati kunogesa. Ndobva atora tambo yake ndokunotsikirira bhaketi ndobva azvisungirira pai muberere memba. Akurwadziwa kudhonza makumbo kuti bhaketi riya rabva radona ndobva arembera. Tambo basa rayo rakutoshanda. Yashipa nkosi. Akushedza hama yake mbuya ari kunzwa kuti munhu ari kushedzera but voice riri kuenda ndokunomhanya vari kuona munhu amudenga ndokasumudza kamwana kake vasumudza mwana uyoyo ndokushedzera vanhu manye mubvise tambo vanhu ndokumhanya kunobvisa tambo ivo vakamusumudza mudenga kuitira kuti tambo isedi isamu hake ndobva abviswa mupenyu abviswa kudaro manje ndopatoda se kufonera vabereki vemwana vabereki vemwana izvo zvatori parodi kuenda ikoko vachibva mutora. So nyaya inoda kutora mwana mandeye kuti instead kuti vaende nemwana kuchipatara kuti tambo iyi ine zvayatokanganisa. Saka ivo havana kuenda nemwana kuchipatara vabva vaenda naye kune imwe chechi inobatsira. Pfungwa dzavo dzamanya kuti kumwana kuzvisungirira imhepo. Saka vari munzvimbo kusanganisira hanzvadzi iri pamba apa iri kushevedzera kuti isusu taakutya uyu mwana womukwasha. Mangwana dai mwana uyu afa hapana chataitaura chainzwika kuti ndozvauraya mwana. Ende zero rake kuti muti vanhu mwana azvisungirira zvaitora kurema kuti vabvume vanhu vaikufungira mwana kati sei akaurawa. Tinofanira kuita sei kuenderera mberi nokugara nevana vere tomudzorerere apa maschool fees akatobhadharwa pavapfuura nekuchechi havana kuzosvika kuchipatara. Vasati vasvika kuchipatara vangoenda kuchechi. Asi ari sei utano hwake mukoma KB tambo kana ichinge yambodhonza mwana kuti vatozomunzwa vanzwa kuti voice riri kudana risiro iri raenda iri kureva kuti pana zvatodistebeka. Chipatara ndo chinofanira kuzotaura kuti aiwa itai zvakati kwete mweya mutsveye vanofanira kumhanya nemwana kuchipatara. Asi chii chakonzera kuti nezuro mwana arambe kuenda kuchikoro nhasi adhonde zvekare kuenda kuchikoro? Chii chiri kuitika pamwana? Kuti vabereki vakuda kuti vasvike padhuze vagare pasi nemwana kana kuti vanoona nezvekukansela vana vambotora mwana uyu ataure chokwadi nokuti kana chisina kubuda zvakare mwana uyu akasiyoyo anodzokera.
kuti inyaye bullying. Amini. Kana kuti kuchikoro kwacho akarohwa ere? Zvakarohwa ndizvo kubva kumba ere? Chichanetsa pauda kunzwisisa. 0713 938538 0713 kana 0789 600 748 0789 600 748. Kimve kuti atetekeri aniti tani paita munango pantedwe baba Isabel. Hello pa National FM.